Hi guys, muri say guys, sorry guys, pinda pambeda ndatorara bedza nayi mshedze vamwe ndandataura ndambotaura ndikati handisi kudaira ndambotaura ndikati handisi kudaira handichadaire, but it seems as if kune meeting wevaroyi unenge uchitwa handimaona kune muroyi anenge atoripo akaputaimira handitika. So today is the day, Loveness. Today it's your day. I want to make you shine. I want you to shine today, Loveness. It's your day. Ndakakunyarara nguva yareba. I've been quiet for quite a long time, Loveness. Ndakanyarara kuti zii uchita zvaunoda neni each and every time. Pese pa unoita nyaya dzako handitika I hear kuti you involve my name. Antika uno-involve star rangu each and every time. Pese pandinotaura pazvisinei newe pese urikuda nezvangu. Loveness, you are nothing. Hausi china una basa iwewe. Hauna kana basa Loveness iwewe. Antika kana wakapenga ndakambokudza ndikati itakuti ndikusvikire pa ground. Kana wakapenga you just loud for nothing, Loveness. You are just nothing, Masiriri. Hauna ungoriko zvavo chembere nonyadzisa mbuya inofamba ichingotukana nevanhu pese pese. How dare you shout at me every time? How dare you talk about it? You tell me kuti ndandakarara guys, I'm getting a call from one of my admins and ndikufonerwa one of my admins. She can say, are you okay? Ndikati yes, ndandatorara guys. Ndikati yes, why? Murumongo kuti kwakanaka here ndikati handisi kuziva chi. Ndikati ko chi? I thought maybe akutaura nezvapo post yandaisa. She can say because they are being slandered. Ndikati slandered by who? She can say, I thought manzi na Loveness na ketina hanzi but no taura wafangu kutaura. Ladies, let me tell you one thing. Akakunyepera kuti handizvarika mutori ne problem. Mune problem ladies mimi. Mutori ne problems. Mataura zvakawana nguva yareba. Makamboti handiende kumba kwedu yechi ndakaburitsa vanin'ina vangu for a reason kuti muvaone. Ndakaburitsa vanin'ina vangu for a reason makavaona neage dzavo makavaona. Wamunofunga kuti age yemwana inashakira ndiani? Ndiani? Alright, ngatifambe nenarrative yenyu kuti ndiri ngoma. Handisi ndiri ngoma. Mune vana nana baba wani here. Makamitiswa mune chibage chevana. Choice assorted yevana. Let's say ngati manyeni narrative yenyu kuti ndiri ngoma. Ndiri ngoma ndakambouya. Ndipei varume venyu. Ndipei vana venyu ndikuzvarire mazikuru. Ndipei vana venyu. Makambopinda muchibereko mangu. Makambopinda Loveness at your age. Munhu watove ne 48, 49 years. Haunyari muromo kwa unzu kutya. Umbuya vakuru vakafanana neni. Une pa Facebook uzotitsa vana kuti chi. What do you teach vana pa Facebook? Chaunodzisa vana at your age you call yourself a woman with class. Class yako yakuzonya. How many followers who follows you asina vana? How many followers not kuti dei munhu aigona kuumba mwana ingada chinotora dhaka chiumba furidzira andika otora vana vake vanoda kana 8. How many people who follows you asina vana? Vangani paunenge uchitaura, do you ever think about the people who are surrounding you, who surrounds you? Unovaziva here vanhu vakakukomberedza unoziva kuti pane vanhu vangada kukomberedza mune alright muri kuda kuzama he ana mwana he azvari andi alright ndiri ngoma ungoma wangu wakuafekta ipapi maafektwa papi muri vana mwari here imi muri vana you have a 48 and stupid, you have 48 and a fool, Loveness. Utoriwo zvako munhu asina kana basa Loveness iwo klasi yako ndopa ndakaona kuti America does not buy class. Utori balance, dangerous balance, Loveness. Utori balance zvaro balance chaunogona kungolauda vanhu vane mari vari quiet wangu, vanhu vane mari vari kudya mari dzavo vari class vari muzvikona wangu. Iwewe you are intimidated nemunhu asina mari, you are intimidated nengoma.
You are intimidated. Namelo shatter. What do you want from me? What do you want from me? What do you want from me, Loveness? Masiriri? What do you want from me? Uchimisa miromo yakarembera inotora soup. What do you want from me? Naido tafu ngemna utamba chitekete. What do you want from me? You mock me, you call me names, you do what? I don't talk about you, bitch. I don't talk about you, right? Hauna basa kwandi Loveness, you don't even exist in my bracket, you will. Antika, never navako, never yako, kwandiri uri izuda. Hauna kana basa Loveness, you will. Wakagaza, tipe mwana wakahumba ni mwa kwa yu Loveness, umisa pa ufuri zile. Tunakwa nisa sinavana. Hanti iwewe na keti mnaomba vana. Iwewe na keti mnaomba vana. Ti umbire yova na mwisa pa munu. Wisa sinamwana nonge mwana wakapa. Ti umbire. Muno, how dare you tell other women nanzi. Munisa makasa shibereko mufiriji. Imi muno jara chisa sote diwani. Kujara kunyadisa vana. Umwana jara kutashame pa Facebook. Achiburitsa mwana nto nyara. Pano famba mwana nto kunyara. Dei vana vaigona kutenga vana mai. I'm sure mwana kwaigona kutenga kana inini cheko. Aigona kuchuza ini kuti ava mai avarikayote mwana wangu. Mai wangu. Because you have failed in life. You want everybody to be miserable like you. You guys, you have childhood issues. I mean now, you've got childhood issues. You have trauma, right? Makakura msinga zichi no love. Makakura mshunguru za kuzimba zenyu. Therefore, muda kuti munu wesa fanane nemi. You want me to be like you. Loveness, I'll never be like you. I'm even a woman better than you because I respect people. Yeah, I know where to draw the line, right? Ungatu buda unyari nezera kungabda. Dinema ojanda kupleme. Ini nati uya kuzokuzati buritsa. Ndakuna kunolita say buritsa. Ma audio zaru funga to now or kuti ndida kuplay ma audio ameli. You look for content nezuta varoi. Ndo vanusukira vakacheketa mabonzo evan vakafa kudara varoi. Ndo vanoziva kuti guva remunhu akafa 1960 ripapi. How dare you tell me to pass social media? Dinema audio. That's why did not play my audio. The was 2016. You are still going around. Look at my audio. You remuro ya a witch lady. You are a witch in Dindadaru. And so on tapana. Kala wa shot kwa shika papita brandi ku dandaradza. Shika papita brandi ku dandaradza kana wa shot. Ndripo pano. Ndapindura. Yes, ndapindura. Ndapindura ndimukumudzigwa zvinhu sene basa rese ndamupindura iwewe unotoziva trauma wakakura uchitora life history yako kuti wao baba vaikuisa zvigumwe vaidai. How dare you tell another woman vanhu vangana nokufollowa iwe vasina vana muromo wako haunzi kurema ndoda kuti buritsa zvaunazvo zvese dakuda kuti after wabutsa unondidiwe ndena chandiuraya. I want to sit in Janita say what are you going to do? Unofunga ndokwateni? I respect people sha but andikwati. I respect people. Kuita mbinga yema audio. Kufamba katakura sagare uroi. Kudengezera dengure uroi. Dengezera dengure uroi Loveness. Iwewe. Dengure uroi. Pese undakwana. Kana pane munu. Guys, if there is one evil person in the whole social media. Chero inini audio rikabuda chisi ndakadla muno. Ndakadaro so what? So what? Chero pakabuda audio rikuti ndakadla gumboro munu. Ndakadga. So what? Ndinachani say. Ndinachani. Janachita say. Ndineva na vakawandisa ufunge. Ndineva na vakawandisa Loveness neweketina. Muruko zhinzwa. Ndineva na vakawandisa chinonzi mwana. It takes the whole village to raise a child. Let me educate you fools. And it takes the whole village to raise a child. Ndineva na vamwe vakatokura vakarorwa. Varipano. They look up to me as a mom, right? Ndine wangu mwana rimo mumpaumu. Antika, where njadzi yangu wanjota take care of. Ndi vamwe vamsinga to ziyenda take care of. Vose vana vangu. Right? Vese vana vangu. Saka narrative ya munda kusama kufamsa na tukudinika. You are fools. Idiots. Mahure etisa echinerere 2 cents. Munafuka timo kwatisa heremi. Mnochika heremi. Munafuka tokuchika heremi. Do you think tokuchika jikutoda tuto kwata kutanze. Kuna ketina. Kuna kubula Facebook yese. Kuna combination ya varoi. Iwewe Loveness, you are the biggest witch you are. Do you know ketina you? You are the biggest witch you are. Janos number witch up Facebook. Janos number witch you. Janos na kumboroya pa Facebook you are Loveness you. Munwesa ngene so to jiri ari nani kudaso. Uda the tik nai. And the guys akuna muna ni mari. Anu akumsoro kwa ndongora mna pass pake. Why do you always why do you always want to look down on us? Why do you have to look down to us for the past? Why? Why?
kundimutsa pane murume wangu anondida nemhino yangu yenokuchita kwangu angakandigumbatira kudai kundimutsa nehips yedu. We were even nursing our hips. Ndomutsigwa kunzanzi iwewe Loveness kutaura nezvandoda kuplaya maaudio. Do you think I'm scared, bitch? When you look at unaniza zvakanaka here, Loveness. Do you know me? Unaniza zvakanaka here. Unaniza zvakanaka here, Loveness. Unofunga ndokwatiswa kuti kune audio inini. Imbosanga neni background ka uone kuti ndokutandaradza sei. Imbosanga neni background uone kuti unosara wakabata phone. Kuti kuroya nema-audio. Kuroya nema-audio. Kuroya nema-audio. Hey, afunga kuti apataura. Hey, unotora nyaya dzedu. Who the fuck died and make you Jesus? Who the fuck died and make you God? Ima mutagwinezve amusimi maitora dhumebiwe. Iwe Loveness muroyi iwewe. Hausi waitora dhumebi uya kuno. Come to mama. Come and tell me. Uya kuno kuda kutogira lawyer. Hausiri waigakira nyaya dzameli iwe. Hausi waigakira nyaya dzameli. Nasi ndikutaura munhu andivinga. Ndakuvinga munhu inini. Uri kunzwa? Anditsvage munhu. Vanoyeveka kwandiri. Nasi you are the person saying vanhu anokira nyaya dzedu. Anokira amusimi maiti dhumebi uya kuno chikudza kuti ndine hips. Takaiona kupi hips. Ndine hips. Kumba kwedu munofunga toramba hips. Ora tinayo hips. Tinayo kumba kwedu. Yakambokumbira dzamba kwenyere. Takambokumbira mapiritsi kumba kwenyu. Takambokumbira kuti yamuti kwenyere kumba kwenyu. Kwatokonya tonga kuno hips yedu. Magwadzwa nene hips yedu. Magwadzwa nene hips yedu. Chiri kugwadza ichi. Every day you talk about Melly. Because I'm quiet. Because ndine vanhu vanondidzora. Each time anoda kudaira kuti ndipindure. People come zvaitika masikati. People come SIS MELLY no. SIS MELLY is no. Vanhu vane ngozi. Mutozikana kuti mune ngozi. Loveness at your age at 48. You are happy. Kuti uda kuzvinzanisa level rako na Katie yo. Katie is only 40 years old. You only 48. Loveness. Chempere honwa. Yakafanana nene unofunga chiro kanita weight loss. Ndopo chadzokera makonota mudiki here na ilavu. Kwakatopera wakapera lavu. Panonaka pakapera. Wazvinzwa? Panonaka pakapera. Wakungombeya. Urikungombeya tongombeya. Ndo zita rako. Wazvinzwa? Ini nakushata kwangu nemini yangu ndiri mumba nehwani murume 23 going to 24 years. Ndinaye. Nehips yedu tichikokwenya. Hakuna mndu ndiri kujoinisa guys. Mbombera kunisira ma request. Ndirimo. Iwe urikungombeya mangoni wakachitira zvezvirungu. Mangoni ndinasuka zimberi yako iwe. Asingazimberi neshure yako ndiani. Mberi dzakazara pasocial media. Kuti amberi dzekundanika pasocial media. Kundanika kuonekwa nevana venyu mberi pasocial media. He? Kuonekwa nemberi pasocial media. Uri muroyi ukona mnhu anobatirira zva 2014. Uri muroyi. Saka tokangana isu have moved on. Nevari kuda kupera maaudio chokumvengevenge takaita move on isu. Wongori admin kumvengevenge on. Wongosiri admin iwe. Wongosiri waitamba here na Chris Ghost iwe love iwe. Hausi waye best friend na Chris Ghost area. Mangamsira best friends iwe na Chris mchitita basa kutwa nezvedi iwe. Mangamsira best friends. But nenye yako yekuti haukuri chembere sina kukwana. Wakadzoka ukarevera vanhu mapara patenzi Melly ndiye Chris. But you were best friends. You were at that admin at some point iwe. Hauna kunyatswa na bubu musunene. Hey kumvengevenge bubu akunyatsa iwe. Mvengevenge kune zvinhu zvakawanda zvakanaka zvakabuda kumvengevenge. Uri kunzwa? Kune vanhu vakaenda kudiaspora. Kune mokwana mabasa. Kune mokwana marriage kumvengevenge. Handiri kunzwa? Kune mokwana marriage kumvengevenge. Haudi kukundwa ngwajera kuti unorira. Wangwajera kuti wairira pese ngodai Loveness. Tatiri mafollow wako isusu. Takauya isu. Andisina baba vasikana imbomirai. Zvanhasi chimbomirai. Ndanetsa nemukadzi uyu. Ndanetsa nemukadzi uyu. Mofunga kuti ndokutya ini. Do you think I'm scared of you bitches? I'm not. I just respected you. Vekavenge yakasopera 2017. We are in 2025. You come and tell mutanzi, hey ndotoda iso. Mukadzi mukona panoti udzore Ketina uyu. Mukadzi mukona basa kusta uchinyengerera Ketina uchinyengerera Ketina by life kuti konda combination mugodiwa makauraya ndiani. Makanguri maroya makauraya ndiani. Ndiani akachererwa pasi. Wamakauraya ndiani. Nguri makabvira kubhula vanhu pasocial media apa. Takakunyararirai. Wamakauraya ndiani. Wamakauraya ndiani. You don't even have the right to judge us, you bitches. Muri kuzvinzwa. Because kada kuverengera idzenyu nyaya pano. Antika ngomwa imi mune choice assorted. Anditi takangofanana. Loveness, you don't even talk to your own parents. You are condemned to your own parents. You don't even talk nehama dzako. Wakabuda musoro
nyadza mnin'ina wako uchichema mnin'ina because uri muroi. No one loves you in your family. Uri condemn iwewe. Ini kumba kwedu ndini mbereki ndinodiwa nemunhu wese. Andiri kuzvinzwa. Vanina vangu they look up to me ndochengeta mhuri yese. Iwe unongochita mari yekungosora uchingokwira ndege nekupa zvikomba uchinohurapa chipa chikomba ichi wohurapa wopa chikomba ichi mari wohurapa wopa chikomba mari. Who is better? Who is better? Who is better? I am even 1,000 better than you, Loveness. Urukunzwa. It's just that I'm not like you and ndakaya kuzotamba pa social media. Pano ndakaya kuzotamba. Right? Ndakaya kuzotsvaga mari zvaunoita. Handina kufambira zvinhu zvakawanda. Nyaya dzangu unohakira yeye waka waimhanya waba mastendi imba veka mastendi as if you knew the story. Pese pantoko sarangu you want to fit in. Iwe bitch and basa ni wantombo ndotombo kangana kuti kune munhu anonzi matsafu ini. Kangana chicho kuti kune munhu anonzi matsafu. Kangana cheko nasi uno chiroketa mpinga uri mpinga kumba kwenyu kwete kumba kwedu urikuzwa iso kumba kwedu we are satisfied even ndikaza nemuriwo nemuri yangu we are satisfied. Ndine mhuri I've got kids that calls me mom, right? Urikuzvinzwa ndine mwana wangu ndine mwana wanzadzi yangu vanoti mama. Urikuzvinzwa yes vanoko akatokudzwa nenzira kwadzo dzakanaka. Urikuzwa vanoti kudza nenzira dzakanaka kwete nzira dzokuti vana vanenge chona pamberi pamai vangu. No one knows my front. I am even better than you 1,000 times. Hakuna noziva zamu rangu iri. Hakuna noziva pamberi pangu pa internet. Zvinozikamwa nemurume wangu. Ndiye anokuziva. Mberi yenyu inozikamwa navanhu vangani mese. Mberi yenyu inozikamwa nevanhu vangani. Anoziva shure dzenyu ndiani. Then you have the guts to stand there and tell me kuti anzi hey arikuda kunesa yepsi. Ndatobva kukwenya izvozvi yepsi yangu yanga ichivavira. Ndabva kukwenya. Ndabva kutokwenya. Ndingamuti miserable people. You find your ego in trolling other ladies every day. You are trolling people. Muchirovererwa maoko. Guys, time yekukunyera indi kana kutya inosvika pakupera. Ndinosvika pakuchafuse. Hani muri kunzwa? Ndisvika pakuchafuse. Majaira every day munenge muchitaura nyaya yeko zvinyadzi yechino mutoto yechi kuita vanhu vanzikamwa nezvinyadzi kuita big rezvinyadzi. Girl, ladies, I am not like you. I am a woman 1,000 times better than you. Hani muri kunzwa? Handizikamwi kutaura zvinyadzi ini. Handizikamwi nokutaura zvinyadzi. Handisi stripper. Handina mwana stripper. Handiri kunzwa Loveness. Handina mwana stripper. Loveness ndikutokuda zvokutodaro. Ndikutokuda zvokutodaro Loveness. Chero newe Ketina. If you want me, I'm here. Ketina usikure. Handisi zvinonetsera chi. Paunopinda muno mukomi. Zvako zvokulauda usiri kwefoni uchitaura zvinyadzi uchionererwa uchiroya nekachimbo nezvimagemenzi. Ina ndiko guys musa mistake the two. Antika musa mistake the two. Brand rinonzi SIS MELLY diary zvarinoita hari represent noisy. Hari wirani. That's why it's mungwani chinyarara. That's why I blocked you because I don't want to see you are rubbish. Muri china manyoka akarwa newaya. Shut up. Then muda kutomira every day that amala kuita kukesha ini ni mastevan. Kukesha ini nekuti ndichava ni audio. There's who goes on in that player. Play my audios. Che urukuna 2415. Urukuda ira 2025. Player. Iwa unye wakanyia vanhu vangani. Kune mnasinga nge. Kana iwa chomuda kusapa mchinjikwa. Who does not talk about any other person? Ndiani. Kana comment section asinga nge ndiani. Who doesn't talk about other person? Tinotonyea. Iwe Loveness ndawa ndikunyea. Ndinotokunyea kushikira moyo wangu wamira. Iwe. Ndatoburitsa maaudio mani. Ndega andotokunyea iwe. Ndatomaburitsa. Ndatonyaso kuona ti kunyea kuhlisi. Wazvinzwa. Enda akuchikisa because akuna singa ngei. Unandibusa zva 2014 ungandokwata ini. Umwe muningina wakarisha mari yerenti. Kunyadzi muningina kuchema pavanhu kuchema achibasirwa nenyika. Muchizvita zitiri mpinga isu. Hey uyampinga. Hey uyampinga. Mpinga my foot. Mpinga dzekupi? Dzekumatuzvi. Mpinga dzipi? Isu takaya kuno. Hey kunina mati zvechembere. Andina wanda anokera kumba kwenyika nayo yandibetsere kugeza chembere. After all andigezi chembere. I'm also a support worker. I'm not a carer. Mugari mazviziva nhasi izvozvo. Antika chadai ndakageza. Antika ibasa. Kuno ku UK muri kuti muri kuma festival ndikadzinoka yokudhara imini. You should know kuti it's a job. Rakumbira ansidza kumba kwa zvadi akumbira sidza kumba kwa munhu ndiani. Ndiani. Chadai ndakakwesha machemba. Chandine ndakakwesha chembere pakati nezera rangu. So what? So what? You want to bully me and you think I'll take it lightly? Because nambodzorwa ndikadzorwa.
ndikaramba ndakanyarara. Kana makutuka munopinza vanhu uye vese munoinvolva varume vevanhu, moinvolva vana vevanhu, motuka munhu wese because vanenge vachingonyarara. I am even better than you guys. Pamunotapa ndotaura inini shut up. Ndosaka ndiri threat yenyu because inini alright ngomwa, ini hure, ini ngoma, ini kuchita kwangu pandinotaura amumire because people they recognize me. I am even better than you 1,000 times. And Loveness wakura antika, you and me, we are almost of the same age. Utori mukuru kwandiri negore antika zvimwe zvinhu ita uchidzora mudiki keti dzinongwa tompinduri because tongoti izerare kupenga 40 years, but you at 48, full at 48, idiot at 48, unamirizika mukadzi mukuru hautonyari vanhu kuita kumirizika uchimirizika kuto kusanyara kudzidzisa vana makuwa. Vana makuwa, wait, what do they learn from you? Kudzidza kuti mai vedu vanotambasa kutuka pasocial media, mai vedu vanotambasa kuburitsa maaudio pasocial media. Angu ndati buritsa. Nakona tunondita sei buritsa. Uburitse. Undipe vamwe acho ndizviburitsire ndoga. Ndakutadza kuti nditori gandanga rekudaro. Undipe ndiburitse ndega maaudios. Chichinotyisa pakutaka takanyaya vanhu kana ndakanyaya chero president chaiwo tinovanyaya kuvapedza. Chichinoshamisa. Everyday nyarara ndindakanyarara. How dare unokwira kuti ndonotora danzi meli wakasidai ndakakuita sei newe Loveness? Ndakakudyirei ukudengezera dengu ramagiraji, kufamba wakadengezera dengu remagiraji. Andina kutenga hondo dzevanhu kana pinda nyaya dzana. Joy came to me ega. And it's in a platform just like your platforms dzekuti munhu akauya zvamaita paiuya vanhu kwamuri vachiti kwadze tabigwa yeta dai muchivapa platform. That's exactly what I'm doing, and then no one will stop me. Here I would, starting from today guys, nda kuti muzive kuti ndavamboko and nchera zvandoda pano. Anondida will follow me like this. Asingada anongoenda because ndaneta ndakanyarara. Unongo uchingonzi meli this, meli ngoma, meli kushata, meli muroi, meli this. Levu rako remari yaunayo unodzika kubva kumusoro high horses kuburuka kuzvidzikisa levu kuyapa zasi pana meliwo zvake asina kana basa, meli zvake ngoma zvayo, meli zvake akazvishatira. Uri kudei kuna meli? Why do you go around stalking meli? Unomudii meli? Why can't you forget about Meli and move on with your lives? Enjoy your money, move on and leave Meli munhu amo poverty yake. Kana ndakamboya kwauri ndichiti ndipo kana send kana kuti naiwe ndibatsirewo wotaura. Wakambondona chuti pakana send nditori bo wangu, nditori bo zvokutodaro ine mhuri yangu, nditori bo. Kanitaura sari basa rese ungotaka panotaura ini ndiri mumba mangu, ini ndine murume wangu. Ndozwa chini mahura anongofamba kuti apa rava tarapuwa mwana, kuti ndamwana nemusoro kuti ndamurume nemusoro womwana, apa rapinda rava tarapuwa mwana, apa rapinda rapuwa rava tarapuwa mwana. Mondiudza chii chamunondiudza inini? Chii chamunondiudza? Mhosva yangu ndechi. Can you not do your lives uko muchita zvinhu zvenyuko muchisikata vanhu venyuko zvisina ineni? Kana nyika yako mujust nokuti Meli is a blogger, munhu aenda kuna Meli nokuti iblogger ndoko achuza ikoko. Regai tingosiyawo zvakadaro. Kana dzauya kwatiri tobatawo dzangu dzikauya munongobata one. Did I ever complain? Makambona ndichicomplaina kuti why are you guys talking about me? You talk about me every time one. You talk about me one. Hamutangi mafunga munokandirwa masters nengoma dzacho dziri pamapeji enyu, dziriko kumapeji kwenyu ikoko, and dzechukandira masters, but munobuda mutora munofila kuti vastori navana cheko vanofila semutora choko rakadaro. Hinda musina muumwari mamuri imimi, hinda musina umwari uri Loveness, hinda uri satani iwewe, hinda usingazivi mwari Loveness iwewe, seusingatendeuki iwe Loveness iwewe, seusingatendeuki hinda usingachagiwo mwari nguva iripo iwe, hinda usingachagiwo mwari nguva iripo, hinda usingatyi mwari iwe. Vanhu vangani vanokukomberedza vanouya kwauri kwavari totsvaga vana siku nesikati? Vanhu vangani?
hamunzi kunyara hamunzi kutya Melly chero chinzwa ikudi ndinonyarara gankani guys muchinzwa ndichitukoko muriko muchita joko makambondionako guys andiko ina I blocked them for my own peace of mind vana andeni storiko but unongoudzwa kunzi Melly kwaiwongo chitukongo kwaindapinda papinda heya kutora chingwa yasodai guys those who follows me knows andichage munhu I'm busy kubasa kana ndiri kubasa anditorina nguva yefoni handika ndinoona mameseji akandimirira kudai tonditsvaga tiri kukutsvagai nenyaya dzenu tiri kutsvaga inbox yangu ndanoputika izvozvi andiona then ndofa kutondamata muri vana Mwari tiona Mwari kune nyaya dzauya kuseri kudzukirwa masta enyu Mwari sorry yenyu Mwari takuignore who died and make you God. Who the hell are you guys? Tumuda kusvika muchitipa kuti nyaradza panapa imini. Muri chii panyama yeuku. Muri chii kungota noize pa Facebook. Vanhu vane mari makambo zvamunoita ndo kukunyara. Ndinokunyarira iso zvamunoita so. Kuna murukadzi mukuru ane 49 50 years achivhaira nehandbag. Ndo wakukunyarira Loveness. Ndo wakukunyarira love. Nebag, this is my bag, this is my shoe. Chibaradzi chakakutsa wakura usingachizivi utori bump wakura usingazivi utori baradzi last number wakura usingachizivi ndozwa kunyara kuti maiwe Mwari wangu kani Jesu maiwe uchideda nehandbag unoziva kuti vanhu vanokufollowa kune na story na kana chikafu unozviziva here vanhu vanokufollowa kune na story na kana chikafu uchideda nehandbag dada nebhutsu sera rako iwe 48-9 ndekudada nebhutsu kuda kutyisa Facebook yese ndikwati guys kwandiri makasi isai stop kwandiri anditika isai stop kwandiri ndizwa kukunyarira izvisingaiti muchivhaira nebhutsu Loveness kuvhaira unoita kungoshata kuvhura blue dress ndokutadza vanhu paint kuti guys honai ndakatenga paint honai paint new one this paint costed about $500 ndinozwa kukunyarira Loveness because kutori balance last number balance rakumatapi balance rakabudawo zvaro kukwaruweruko mukore unovhara nehandbag mukore unovhara nebhutsu mukore unovhara newachi mukore unoyu vanhu vari kuti hazvishandwa kunzoko wangoti hatitauri hatilaudi paFacebook apa uri kunzwa hatilaudi paFacebook apa vanhu vari kuita vane tunhu twavo kunze uko ndosaka usingauchona kuti vakakumbira mahustlers kunze uko tokunyarira zvisingaiti ndowakukunyarira zvisingaiti. Today I'm here to address you Loveness. Leave my name alone. Ndoda kuti play all the audios. Uise mamwe ma audio. Pauno panti pendi play ndega. Uone kuti andikwati. Ndoda kuona kuti after a player chichaitika. Ndoda kuti uchipedza guys pano pedza kuti ndapedza kuplaya ma audio. Mundiudzi. Ndoda kumpa proof of life. Ndobva ndakubvunza kuti saka chichaitika. Chichaitika. Unofunga kuti zvinoshandei? Do you think zvinoshandei? Takuplaya maaudio at 2014 patakati kumvengevenge vaplayer who was not there kumvengevenge asingazivi kuti tainyeya kana taitaura kuti iwe taitota haunyeyi everyday iwe haunyeyi everyday pamenoita zvimakozvo zvamemichita zvimagroup ko memichitaura nezve memichitaura nezvevanhu zvambeni zvashamisa chiro mukandokwatisa uzanzwa iwe mainyeya kana maidaiso ini ndokwata ini. Do you think ndokwata iwe Loveness wakanditarisa inini? Do you think ndokwata? Unofunga ndokwata ini? Do you think ndokwata ndanzwa ikune ndaplaya maaudio aMelly ndaplaya maaudio aZuva ndaplaya maaudio ayani ameno wakapota wadigusasa nemninginonge kungoti dzedu dzino ndedze mudanga tinokweshera tega dzino kana zvanisa ndomurova Zuva kana zvanisa inonotongwa kumba you tried kupindura pakati pangu nazo chinyemba iwewe Loveness chidhi echi pakabuda zuva rukana ndini ndakati kuna Zuva it's enough Zuva tsvaga pakanzikana dauburitse uchinyemba uchibhilivisa vanhu atori muno muAmerica atori muno muAmerica mbakashepadi atori muno muAmerica uchinyemba iwewe mukadzi mukuru at 49 full at 49 full at 49 ndikati Zuva enough is enough nanomira uko ubude pachena ndotomunyeya Zuva iye anotondinyeya futi zvokutodaro andiwana ini chitomunyeya futi zvokutodaro tinotonyeyana kumba kwedu kune chigemu chekunyeyana tinotonyeyana zvokutodaro hauna chaunobudisa chinyuwani chinotisheka iwe chii chaunobudisa chingati chero ukabudisa ani maaudio ani kana kuti ani unofunga kuti achandidii unofunga kuti ndinotyiswa ini iwe Loveness unazondipiwa zvakanaka here iwe unazondipiwa zvakanaka here iwe ngoma everyday come on ndiri ngoma alright wagwadziwa nei ndamboyanga kumbira chibereko chako here iwe une vana two different fathers one iko zvino uri kungohura
riri kungohura mangwana ravata nomurungu mangwana ravata nezvidhaka zvemakaradhi mangwana ravata nezvivanhu vatema kufambira blandi kubva kuamira kunobuda kuzimbabwe kufambira blandi uko ndonganditaurira zvisina basa i kuhotspota ndivambopinda mwanota basa kutotengwa chingwa vasinawo chava nacho tengwa chino zingomamenekane type dzandipinduri zvandipinduri izvi idzi tsvina idzi kandingosiya kandipindisiye hure zvaro rinongompeya beach last number garinya zvaro kupedzisira unongompeya tongompeya navarume tongompeya ichitsvaga blambi tikambereka tikatsvaga blandi apa tikambereka tikatsvaga blandi pa tikambereka tikatsvaga blandi ndo zvauri ungada kudza ngoma kuti chiiwe what is there to tell ngoma iwe chaungada kutaura uchiudza vakadzi vamba vasina vana chii chaungada kutiudza iwewe tipeka vana vacho chiuya kauti vato tipe vana chiuya kaiwo uti ndagadzira zvibereko izvi ndaumba ndauya nazvo chisai mukati menyu chida kuti mudai muzva chitipa kandimi mwari nai mwari chitipaika tipeka iwe tipeka tipe ndowakukunyarira zvisingaiti ndiwe dangerous balance rekupedzisira zvekutopedzisira kuti zvekutopedzisira chacho dangerous balance zvekutodaro handisati about tuki vana vako handituki but wadi daily mail every day ndiwo unotohotspota keti iwe ndiwo unotonyengera keti iwe Loveness iwe simino ndozvizani ndine mhino inenge musoro bhinya mhino iyi muchaijaira handika umwe ane mhazha yakatangira pakati pemusoro umwe ane maroba tsafu idzi kuda kuita kunge dzemapirisi maARV aunomwa ayaya akare aya akanga achikuramba ukaita mazvitsafu ukahosiya iwe Loveness tsafu idzo hakuna munhu ane nomawo ari noma netsafu dzakadaro kunge jongwe rakasunga napukeni dakuya uchitaura kuti chionda kutaura iwewe many this yes how many times unonesera ndakukwana iwewe Loveness iwewe unonisamona iwewe many ngauye pano who are you God you summon me you as who I used to respect you. Mele uya ndouya iwe because ndaida peace. I wanted peace. Gawe mkolye mudedze auye pano. Maindiona guys mchindiseka imini. Ndoenda and ndouya iwe. Men sorry ndakuita sorry kangani iwe. Takatadzirana tai iwe Loveness iwe evil. Kuva ndichiri follower yako iwe evil. The evilness muroyo muroyi wokupedzisira. Ndiwe Loveness. Kuva ndichiri follower yako ini. Wongosinga gwina tawo mugabe iwe wongosinga gwina namaitakana vaya wasinga gwana intiani iwe Loveness vana beta kucanada wongosinga gwina vewe tichigwa tichimira how many times tichikuti ora iti takakanganisirana sorry love so how many vanhu vachinzwa how many times but still because uri muroyi asingazivi iwe ndinonzi sorry ukangogaragara Melly akasondidai Melly akatora idea yangu yekudhayaris yanga idea yangu fuck you idea yekuita sei yanga idea pakudi kuzimbabwe hakuna TM apa supermarket apa hakuna OK supermarket apa hakuna Spar supermarket mnantinga kwanoda vura ka podcast wende remberi vura podcast wende remberi kuzvine basa rei just do your thing then zvanoita trivanga anonta talk show pange pa Facebook oda kuita ugonde talk show kuti uri chipa nyama yoko I know kuti uri pano ne ghost mati muri vanhu vakure ma ghost wani nyepra vane ghost ndine ghosting ndonga anditezve ghosting indokudza fair ndosaka ndekudza makore semuchindi pa maghost akasiyana I don't need a ghost handika I don't need a ghost and you have waguma kundonechera zvakadai so ndofunga kutime yekumudhengende kuti ndonenda akatsama kudai so time iyoyo handitauri zvinhu zvakadai so inini but nhasi wandiburutsa ndakatorara ndofonegwa kunzi muri kutotukwa muri kunzi kudai which dakundivhunda ndudza chimuna mufati motikwatisai mofunga ndovhunduka ini hamusi kuona kuti mapera mangosara nemhasha mwasara nezvitsafu chete hamusi kuona kuti mapera ingoita yamunoita kwamuri kuita guys mutisiyewo in peace please just do you there makore manga muchitaura nezvaMelly wako mari makore manga muchindituka muchita yese sindakanyarara munofunga ndokwata here mufunga ndokwata kune platform yakasitaura nezvaMelly here but ndakati alright regai vataure kusvikira vaneta handika hamunete here Loveness haunete here
haunete right now. How old am I? How old are you? Tichita kunge vana vadiki pano pa Facebook. How old are you? How old am I? Kuburitswa out of character newe iwewe. Hama dzako chedzo pa Facebook muninguna wako ini ndiri nani ndogwane vada kutondora ini ndinotogwane vada kundora ve family va meno kokura uko handigwene vaningina vangwini kwane muningina ye muningina ngozodai kuomira kunyima muningina chikafu kutambiri yokunyima muningina chikafu kuti kusiya waverengera muningina ufu kuverenga shanga dzeufu chiverengera muningina unonga dai garira matutsva akadari we Loveness kuverengera muningina chikafu akati muningina atsegadizve kuta kusa makamera kuti kuti muningina kwari kudlei kusanyara pu muroi kusanyara kuverengera munhu kuverengera kusa makamera kuti kuona kuti muningina ari kudlei azopinda mutendeti nguva azodai muningina wako chaichai. You are the most violent person on Facebook, Loveness. Yes, tichatevera isu tiriwo koko kwacho kusaidre varo ikoko tiriko tia but mukuru huri yadzo ndiwe otherwise ndichitoya para bana ndistone ndatovinga iwe ndatozongobatanidzirawo zvangu keti because anongohakira chingotuka unongotuka obeli keti watuka melozo dei was he hana kuti edha pako iwe. That live was what people were calling left, right, and center. Makosa ndakawanda kudai une platform unozviziva. Iwe ndakakuwanga kwandibloka ndakakubloka. How would I know kuti kune munhu auya ari kufuna ndakukwira? Why didn't you write in the comment section ndini keti ndauya ndiedhe iyo ndakuedha? Ndovanga ndairamba kuti ndaitodai engagement ndoramba kuedha ndorambere kuedha. He ari biased. He azotora ndoreverera Joy kuti zvadii. Ndomureverera kuti kudii Joy wacho atoriwo nemakuhwa. Ndomunyengera kuti kudii. Handanonyesa kunyanya kwandoitawo. Ndaimureverera chisha ndomureverera. Ndemurevera chicho chandomureverera. Fungo ndokukwata ini. Kune vanokunamata vachikunyengerera mari dzako. Not me wangu. Never. Not me. Ina andiko ikoko. Wanzwa. Andiko inini yangu inondikwanira yangu nemhuri yangu. Tino iyo kwana. Kuti bike muriwo ndakarima garden asaona uriona garden rangu badzapa. Ndine garden wangu. Kana zvakadzvanya ndofrya maveji yangu ndisa mafuta wanzwa. Ndorova sadza zvatofura izvo. Tona zvamangwana. Tona zvamangwana. He ndakambokunzwa umwe musi ndinobvunza kuti tukameni ndindoga tukameni ndituka who are you my mom? Are you my dad? Are you my mom? Are you my mom? Yes, if eri giri mbondisiya inini handitaure munozviziva. Handina nguva yekutukana nemunhu kana kuti chi. But zvinongobhowa so. Zvinongobhowa. Kuti zita rangu ndongotukwa ndisanganaita ndichingotukwa. Ndakangonyara ndichingotukwa nembwa nekiti. No, simply because I'm 40 years plus. So I must just succumb to that bullying. I have to succumb to the bullying because ndine 40 years plus. Ndichingotukwa. Ndena sina kutukwa mai mazoe vakatukwa. Meli wakatukwa. And the list is endless. The list is endless. Ndichingotukwa. Ndotuki gwenda di. Takatukana one. Zvikapfuura tikablokana kureva kuti kuda kuti umwe nemwaite zvake. Saka muramba mungoninanavira. Ini ndame blogger. Mukaeni nyaya dzenyu handikwanisi kuramba. Ndotodawo chingwa, ndotodawo mariyo yeFacebook. Ndodagarira pano. Ndonzi sabate nyaya dzedu but dzangu ajambira. Pana timepa munavaona vachimirizika ipi. Amunavaona. Amunavaona chimirizika here guys. Taurai chokwadi. Amunavaona. Amunavaona. Hatipinde nyaya dzenyu todzioni nyaya dzenyu tozimemisa nezvenyu maplatform kwenyu. But unongohwa kuti ukutukwa. Mangwana zvouri kutukwa izvo naimi. Saka ndongoramba ndakangonyarara ndichingonzi ndikutukwa ndakutadzira ichi ndakuita ichi mambo wanichora nezvenyu. Mambo ndiwo ichora nezvenyu. Mambo ndinzwa nezvenyu. Iko zvinota kutukwa nevana mu comment section kuti vanhu vakuru mazera acho because ndatadza kunyarara because munenge muchingondituka. Munenge muchingondituka munonditukirei. Munonditukirei chamanga muchinitukira kumalaini ndakatovatamba kwangu inini chanokumberegere kumurume wangu kuti sorry nezvandaita kuti ndatoburuka kusumuka kuti atisiyana nazvo ndikatikana ndadishwa ndosvika riini muchingotisiyana nazvo ndosvika riini nevakadzava muchingotisiyana nazvo siyana nazvo regai ndinoadresa ndinodayira vaona vari kuva nditovatya vasingaziti aiwa
ndenge ndichingonyarara wangu kuti seizvo zvokuti zera izvi ndozvane ndichitorespektawo kuti zera racho vediwe ndionekwawo ndichitatatara nevamwe vanhu. Sienai neni vasikana. You have told me enough. Iwe Loveness uburitse ma-audio iwayo. Guys, kana mapiwa ma-audio vamwe play ndega ndakumutaridza kuti nditori ghetto fabulous zvokutodaro. Andiona nditori mukoba line 054 pamukoba paya. Ndipe ndiburitse ndega. Iwe ini ndokunzi ndokwata audio iyi. Ini ndobva ndakwata audio kuti ndakatukana ndakanyea ndakataura inini wakanditarisa ndokutokwata audio iyi. Clear aundizivi zvakanaka iwe. Guys, ndakwenda Tsafu azvinzwa. Ndiona yatofambira panapa zvokutodaro. Anaketi vanongohakira ungotuka every day email this was mino wezidai ione mfudza atangira kati pemusoro ndorione zimazha keti. Hey, first thing masamba sha I've stopped bleaching. Urukunzo I've gone to my original settings, my original factory settings dokwandiri antika iwo kubayiwa nokuprovirira kuzera mafuta nekudai unonditukira chi. You are a blogger, you should know kuti woka approach kwa hauna muna ina ntauri nyaya dzevanhu ndinongobaya button munhu yaotsara nyaya yake ega ndo mhosva yangu just because iri kundivhovha iwe mukati kuti uri chii unonza utaugwiwo dzangu maitaura wani wangosingakwidzi dhiwebho uchiti ene esiki hewe zvokuti heps wakazviwanani kunge dhiwebho wachakamboiona heps unofamba kuziva blogging iwe kwakanditarisa ndine heps wakanditarisa murume wangu ane heps wakamutarisa yeuya ane heps alright tinayo heps yedu yakusvitsa yakugwadza ipapi yakuvava ipapi chihure chero chemurume wangu chakuvava ipapi imi makamaihurirwa wani iwe ukadohura pamurume ukazvita proof yemwana ukanditaurira chichaunontaurira iwe isu mbakati tinotorarama nemafosam isu toita mathrisam nondiwa takawirirana kunoko takawirirana kuti baby thrisam hande fosam hande baby ndo zviri kumba kwedu. Magwadziwa nei chakurwadzai marwadziwa nei ndikapedza mochiuya mochikwira pamusoro pendege kana pamusoro pemabuilding kana pamusoro pe10th building mochita noise muchiloadha muripo muchiloadha muchipomba iri richidonha masiriri uzadze bhaketi namasiriri uchidonha masiriri uripo. Ndapedza newe kana wakapenga Loveness and you want me, you know where to find me. Buy me a ticket beach, I'll come there. Ndokutadza kuti ndakapenga. Buy me kana reku Africa, nditengere ticket reku Africa, tsangane ku Africa. Uko ndokwatonyatsa masports. Nditengere ticket kuti ndikuenda ku South Africa, ndosangana nekwaunenge uri South Africa, tosangana ikoko. Uone chekuti panorowa madambros takaita sei. Kana uchifunga ndezvamunoita zvokungolaudha muri kuseri kwefoni izvi ina handitambe magame ekulaudha nefoni ndakadzokera back to factory settings. Uri kunzwa this is my original color, ndiro ganda rangu randakapiwa naMwari iri. Uri kunzwa raunenge uchiseka iro riya ndo chairo ndakapiwa naMwari irori. Tinoya yakadero tite zvemaghosting ndite zveghosting. Don't do ghosts. Ame mchindipa yese ndiningi mangana ndimeli ndiningi. I don't do ghost guys. Ndinongouya yeke. Why should I do it? Ndoridi musora mandidoridi because ndakazviudza kuti I don't do a ghost because andide kutukana nevanhu, andide kuita undurira ndichiti ndakaenda mughost. I will just be me. Kana pane chandisa ndongo address neaccount yangu iyoyi. Andi edizuwa zvavanoita ivo zvokuti vanoda kuita mukomberedzwana. Vanita tag team yekuda kutega team yekuda kubhula munhu. Ini ndauya ndiri wani. Ivanta tag team chikwata chiri tag team ikoko. Indoya ndiri wani. Zuva nita anomira edzake ega ende ndotozopinda kana ndichisati ndiri kufunga kuti ndipinde. Kazhinji anongopedza masports akari wani. Zvokuti zonze anga achirurwa nazuva no ndiri wani. Andina namba dzavo ini noli ndakatodhina kana namba dzavo vanhu ava ina ndina ini. Imagine
imagine mukadzi mukuru akatafana naLoveness inzwa waita kingship kuda kuputsa imba yanzvadzi yangu yaGordon ndoza zvamaita naGordon saka wakatarisa inini chai wakanditarisa iwe unofa ndingarara naGordon ndiLoveness munhu ane 48 years guys Loveness mbuya ava vakafanana neni vachitobuda pavanhu kuti iwe Melly simply because wakaona kuti tinowirirana naGordon he is my brother handiko kumba kwamaicha mbuya changata vakauya vanotondiziva because kwedu before murume wangu wauya kunoko handika before murume wangu wauya kunoko Gordon came kuAfrica anoziva murume wangu kuti inine murume wangu toziva kumba kwana kukoma Gordon and but wakada kufambisa narrative isina kunaka iwe because you already hure famba chingovhura makumbo therefore you think that's what I do hey vanodana naGordon vaivati naGordon Gordon is my baby brother uri kunzwa Gordon ane 38 years uri kunzwa andite desperate zvokuita Ben 10 uri kunzwa Loveness I will never be desperate zvokuita Ben 10 plus murume wangu achakasimba wangu uri kunzwa my husband is very fit murume wangu ane 49 saka handifungi kuti ndichiri kumukana ndichida bedroom ndiri kuishota zvokuti ndingada kutsvaga Ben 10 kana ndakatarisa mukoma Gordon mumainini munikadzi wake ndimai muning'ina wangu uri kunzwa muning'ina wangu ndosakachiona kuti vanotouya kuno mainini wangu achisiya mwana titori maprayer group tiri 2 tinonamira tiri 2 because that's how close we are nefamily yekwachangata but you wanted to spread a narrative yekuti vandana mukoma Gordon vandana mukoma because he was my manager because he is my manager. Last time wakandinilva munyani singaziviwo amene zvamakanyorera namukoma Gordon makanyorera kuti kudinuku andisi kutoziva chinhu guys nditori murima andisi kuziva chinhu ndingokuti kwaikutukwa kwaheye ndikuda kuuya huya kuno kupi I'm like ndakati mukoma Gordon kuchikufamba sei zvikanzi ndakaisa post tikati but ione post yacho ndatove included ndatove involved because chaunoda ndimeli chete chauri kutsvaga ndimeli chakutsvaga ndimeli ini ndakaya kuno nchivhizita ndaiona nzvimbo Gordon notedza kufamba ndachitedza nzvimbo simply because iwe nepfungwa dzako dzakaora une pfungwa dzakachidofo dzakaora dzegrade 0 utofunga ndimela famba chivhura makumbo iwe pakati makumbo angu pakandikoshera apa ndepe munhu 1 uri kunzwa ndepadhuve makumbo angu ndeadhuve even he knows ndakasiyana newe Loveness kuti pawasvika pese unokurutwa bhurugwa makumbo angu ndeadhuve ndeadhuve handina pandinofamba ndichihura ini zvezvo zvamunenge muchi hezoura akadai so handisi hure handi uri kunzwa kana ndakahura kudzara handisi hure ndiri 23 going to 24 ndirimo marriage makumbo angu ndeadhuve handifambi ndichikurugwa bhurugwa nevarume vese hakuna murume anoziva bhurugwa rangu kunzoko and they respect me for that. I'm even better than you because we're pese pawasvika unenge uchingokurugwa bhurugwa sukotanzi hey vaivatana Gordon unorwadziwa une hondo dzakana Gordon irwai hondo dzenyu handidzizive hondo dzenyu wewe uchida kundipinza nyedza ndisingazivi nini wewe uchida kubhilivisa kuti ndiri hure kuti ndinzi ndifanane newe ini ndisiri hure ini ndisina ndakamborera naye makumbo angu are for my husband uri kunzwa for one man hakuna murume kutaura pajekerere pane vanhu hakuna murume akambopinda mukati memakumbo angu andisi ndakapinda mukati memakumbo aMelly saka usazvifadze and don't try to feed your ego uchifunga kuti Melly anovhura makumbo achada ndarume akasiyana siyana wari uri kunzwa kucreate nhema kuda kuti vanhu vati siwa Melly akufamba I ignored you because that was nonsense, that was rubbish to me. So Masiriri, if you want me, huya ndiripo ma audio angachiplewa na Luisa angofuma munhikikiri ari muuju ari mu WhatsApp mangu and I didn't even want him ndikangoti anoda mbreno yangachivatsvaka ngati but you came after me makanoita ubhuru nadhumepi nekuti akangati momuzivirepi kuti momuzive pana ati ndini chirakadzi nhasi aita mari inoshamisa nhasi atenga dzimba 50 handi zvakatanga neni pano pasocial media hamupiwo credit kuti asi zvechokwadi mai ava ndovakamuunza hamupi credit mogona kuona zvakaipa zvakanaka hamutauri mbuka dzavanhu varoyi
varoi chera kanzi nasa aita midi tototi congratulations kwaari chinzotakawana munhu wake congratulations kwauri ikoko dumepi chero kazi wapinda unotozati kumavambo chero kanzi zvakatanga sei unototi kuna umwe meve ndakasangana navo vakauya neni shuwa vakandibata ruoko rwangu vachitukwa nevanhu vakandirodhisa vachinditukirwa ini unototaura zita rangu ini iwe unokwana papi where do you fit in iwe Masiriri unokwa where do you fit in where do you fit in unofunga ndakafanana nekuti ndichiri kusira ndichaga kuti dhumbe yakuita nezvei handitsvagi dhumbe kutata nezveini ari kuita life yake kwaari I'm doing my life handitotsvagi kutata nezvei and ari kuita life yake kokoko simple let her have a life ndimi mukutonetsekana kuti asivaona asivazoda kuonei kutsvagei ndopaona kuti mune pfungwa dziri shalo handina nguva yekusandichesa kuti azodii mwana who's trying to do a life zvokuti takazosungisana tikatukana iye paitotuka andoziva zvaaitaura kuti izvi ndaingotaura izvi ndaitaura izvi ndaitaura izvi ndaingovawachisa andoziva pari papo and achisungiswa anoziva kuti iye anoziva kuti handina kusungisana kuti SIS MELLY she knows ndimi maikuchidzira ndimi maimureverera mwana muchikuchidzira muchidai ndakafamba naye ina handina mbobva ndakamuzisa kuti kunopindikwa munhu ndaimuzati nyarara mukapinda akabaroi pakati ndinabasa naini ndagara ndiri bridge ndakayambutsa vanhu vangani kopano ndakayambutsa vanhu vangani yangu reward dzinobva kuna Mwari siyana inezita rangu itai yamunoita andita I don't talk about you maaudio ndati undipe maaudio iwayo ndichobudisa mamwe awairekodha iwayo marecordings aunawo iwayo iwe muroyi anonzi Loveness undipe udle nasi uye undile nyama ini manje handidlikisha nyama yangu inovava haidliki ine heps haidliki nyama yangu inovava haidliki nyama yangu kana unga wakatarisira haidliki sho ungada chigrupu chevaroyi chikuseri kuti ndakunene maaudio a2014 hautohwi kunyara ndipe ndimaplay ndoga uone kuti handikwati send them to me let me play them ndipe ndiplay ndiudze futi wandainyepa kuti hey wendaitokunyeya iwe ndipe uone kuti ndinotovaudza iwe nhingi ndakakunyeya because nachadomazivi kaini achadomazivi 2014 ndiwo nawo kutenga kuenda kustafika kuno vanhu uyai ndikutengere chikafu kuita kutenga vanhu kudana vanhu nemari because haudiwe nevanhu vacho havakude kuita kudana vanhu uyai kutenga vanhu nemabhega kutenga vanhu nemari because vanouya kuzodla vanoregere kudla but uri chikondemu iwewe chigunduru avakude unhu wako lavu unhu wako wakang'ara kungetiya mapostori Loveness dushi ugondidii seunoroya ugondidii stop talking about me guys ini mukandiona ndichitaura nezvevanava mutauro kuti SIS MELLY mutani makambondionawo guys makambonditsiurawo pandichitaura zvevanava sei kwavo ndichingonzi MELLY daily why get away man tadzisa kunamata time for me to pray sere nekura muchikuti zita rangu everyday MELLY ndakakudlira ichi ndiripe ndakakudlira ichiko ndiripe mofukadzi siyana neibva panewe uofi uri kupinza fela pinda papapa maitisi vari kwana papi ndioda kutukisa vanhu tukisa maititiwo vakwana papapa vakwanepi vakwana papi uruda kupinza maititi vari kukwana papi panyaya idzi handi ndizvo anongoita muri anongobata munhu wese guys dead bow ndakuenda guys signing out ndindataura ndindadaro kana maaudio mutore mundipe ndiplay ndidzokodzo kana akuplayiwa please umwe munhu andirekodhera ndirigere ndiplay futi ndoga zanele hapana ari nani ndikoko ina ndanyarira nguva yareba ndituke munhu zvinyaza nditaure but everyday muchisekera me muchiuchirira makomutena masazi nditukoko ndakapara mhosva yei
daily iwe Zanele ndinenge muchikuchirira muchitamba stars ndichinzi Melly mino Melly ngomwa makampondiona wena ndichibayela live yevana vapano munoti kwanzi matofanana ndatofanana ndatotaura so ndikoko takatofanana handi ndo zvavari kuda tatofanana. Guys ndakwenda muvaudza kuti vai play zvakuti kwaiti 2014 zvino zvana tikudini andine nazvo tobatana